Sekuru makadi? Tiripo makadi wenyu. Ndipewo zita renyu rizere Sekuru nepamuri kurarama muri? Thomas John. Kurarama ndiri pano pa 21 California. kuyEastview. yekuEastview. Tirikunzwa Sekuru kuti mune dambudziko ramuinaro remuporofita wamaipinda naye chechi anova akauya akasogara pano nechisimba. Nyaya iyo yakamira sei? Nyatsoitsanangurai zvizere Sekuru. Akauya achiti ari kuda pekugara ndikamurambira kekutanga. Akazouya kechipiri akati ndikudawo pekugara ndikamurambira. Akazouya kechitatu akati ndikuda pekugara ndikazomuti aiwa apa inzvimbo yemwana wangu regai ndingokupa ipapo. Ndizvozvo zvakanzi iye anoziva kubvisa zvikwambo nenyoka. Kuburikidza kubata kwandakaita mishonga ndichizora ndichiri munyika. Munozivawo kuti munhu anoendawo kun'anga achitora mushonga achizora werake webasa. Saka ndiwo kutaura kwakaita iye. Saka zvese izvo haana kuzvibvisa. Chokwadi. Makanga mabata mishonga? Ndakanga ndabata. Yave mishonga yei Sekuru? Yanga iri mushonga werake wekuzora kuseni kwakakwika. Ndiye akatotaura kudaro. Ndizvo zviri kukonzera vana venyu kuti vasaite misha. Auya pano pamusha atora nzvimbo iyi. Chii chakazoitika? Auya pano pamusha atora nzvimbo. Zvakazoita nzekuti atora nzvimbo iyi agara kudaro kuti achipedzisa nhau yatakataurirana abva chisina anga asingaiti. Tanda kutarisira kuti achapedzisa nhau yachona yese yekubvisa nyoka nezvikwambo. Saka mhuri ndopa yakiti ko zvichiri kuitika baba tasaimona zvinhu zvacho zvasikuita. Ndikandombonamata naye chaizvo asi ndikazobvako kuchechi kwachino ndakuenda kumwe ndaona kuti hapana chiri kufamba. Kugarisana kwachona kana kutaudzana chaiko kubva ipapo hatisi kutaudzana nekuti iye akati ndina hanzvadzi yangu ndijaji ndina vamwe vangu vanoshanda kuhurumende hapana zvamunondiita kana mukaenda unomangara kupi. Ndikutotya kana kugara kwachona upenyu hwangu handisi ndikutotyira nekuti hatisi kuziva kuti remangwana rakamira sei. Rubatsiro randiri kuda inini nderekuti dai zvagona kuti asvidurutswe nekuti upenyu hwachona manje apa hapana kuti ndingararame ndakaita sei nekuti ndakutogara ndakatya. Ndima tonhapwa pamba penyu. Chokwadi. Nasi Fatima John kugara kuyEastview phase 21. Ndikurwadziwa nekushungurudzika kwandikuitwa pamwe chete nevabereki vangu nekuda kwetsotsi dzinonzi tendai nhau akatora stendi nechitsotsi achida kubvisa zvikwambo nenyoka dziri pano Pamba zvokuti tazondigare mumba sofa nevana tiri madifferent fathers. Saka zvinhu zvinondirwadza izvo vanondiabhiyusa wese nevana vachona. Musi wa15 November akazotina kandirova ndakasomudzosa ndabereka mwana apo mwana wangu munhu anotorwara toneheni. Izvezvi ndogara kuphase 18 ndikuloja kuphase 18. Kubva kwandikatoenda kunoku inhau yevanhu ivava Staphan Nhau nemhuri yake. Vana vake vasituka vana vangu kuti vana vasina baba vachivatema nematombo. Saka ndakati kuti ndisataure navo zvina ndiende ku18 ndinogara kuphase 18. Pamwe zvingete nani bandi kungonoti nyange ndiri ku18 kokwanaya kunoku vanenge vachingondiabhiyusa zvakangodaro. Ndongokumbira kuti munhu iye ngaabve. Nekuti papa ndakutotya kuti atofungira kutondiuraya saka handisina kana mufaro. Kana vabereki vangu ndakutongotya kuti eni chaitika ndakutosuspecta iye. Ndinoitwawo ndiri chairled ndinomirira kuno kuphase 21 tiri muward 23 muCaledonia kuyEastview. Tine nyaya iri kunetsa yababa wedu John Thomas. Iri kutirwadza nechiitiko chakaitika pane muporofita wavainamata naye. Asi muporofita uyu ane ukuruko hwaakavaita. Achiti ada kubvisa nyoka nezvikwambo zvinozvikuita savana wavo kuti upenyu hwaufambe zvakanaka. Zvikanzi tichazokuvakira imba pane rimwe jeredzwa rinenge rasara asi haana kana chimwe chete chaakaita. Asi kwezvinozvi aakushandisa chisimba kuti anzi inini ndiri sisi wangu vanoshanda ndijaji ndine vakoma vangu vanoshanda kuhurumende asi sesu semusha takagara pasi sedare tichibva tambokurukura nezvayo babava nemhuri yavo. Asi chakazoitika ndechekuti mwana wavo musikana akazorwiswa nemukadzi wemuporofita uyu achibva arohwa akabereka mwana tichibva tati nyaya iyi hatichakwanise kuti tichikurukura munomusha yakuda vehurumende kuti vachipinda chienda kune vemutemo. Ende nevamwe vari kunzwa kuti kana vatibatsire kuti munhu uyu akwanise kubva pamba pababa nokuti baba vakutoshaya mufaro. Kunyange nesu vagarisana naye hatichakwanisa kugarisana naye zvakanaka
neutsotsi hwaanoita. Haasi munhu akavimbika, asi munhu ari straight, anotaura zvinhu zviri chokwadi. Munhu anongoda kuita zveutsotsi-tsotsi. Saka taakutokumbirawo kuti mutibatsirewo dambudziko redu iroro kuno kuFirst 21 kuEastview, mutibatsirewo. Ini ndinonzi Staphan Nhau. Madzibaba Staphan Nhau. Ndinonamata John maso eshanu engochira. Muri muporofita. Ndiri muporofita kana kuti mubatsiri. Nhau iri kutaurika. Inhau yatondishamisawo zvisiri zvakaitika. Ini ndainamata panonzi pafence, ndipo pandainamata. Kuti ndionane naBaba Thomas, handina kuonana nawo, kuzivana nawo through zvestand. Ndakazivana nawo towards kubva kare kuma 2009, so iri chakavhurwa, itanga kuvhurwa. Saka ndaitotsvaga stand, ndichitokumbirawo kutobvunza kuna vamwe apostoli kuti hakuna ane stand here. Zvikanzi taurai namadzibabani namadzibaba Thomas. Ndobva ndataura nawo ndikutsvaga stand. Zvikanzi stand iriko. Ndikati alright, handitoita sei, totaurirane. Ndobva ndaenda pamba pavo nemukadzi wavo, ndagara pamba pavo nemukadzi wavo. Ndobva ati madzibaba varikudawo stand. Zvikanzi madzibaba zvaruda stand. Ndikati imari. Zvikanzi aiwa, hazviite kuti tiite mari nokuti neimba yada kuita sei, yatoda kupedzeserwa. Tipedzesere imba, kana mapedzesa imba zvariwa kuti aiwa zvaita zvakaita sei zvakanaka. Stand ndikatora cabin ndikaisa, ndikatanga kugara, ndikatanga kuforoma zvidhina. Ndaforoma zvidhina bva ndapedzesa kuwaka mudhuri imba yavo. Asi imba yavo inini handazokwanisa kuzoipedzesa kuisa marata nekuplasta. Ndakangoplasta kunze chete, asi kuzoplasta mukati nekuisa mafloors handina kuzokwanisa kupedzesa. Yakabva yazopedzeswa nemurungu wemukadzi wavo, mukadzi wamadzibaba. Payapedzeswa nemurungu womukadzi wamadzibaba imba iyi yapedzeswa, ndopandakati zvakuda kuti ndichitaure nawo kuti zvapedzeswa imba iyi, inini ndakuchida material yakapedzesa imba nerebha yakapedzesa imba. Inini pandakagumira kusvika ipere, ndoda amount yemari yacho. Kana muchida zviri material yacho, mundoita sei, ndotenga material yacho. Izvezvi tane almost rakwana gore. Hatisi kuita sei, hatisi kutaudzana. Chikonzero chakaita kuti tisataudzane nditi wakauya pamba pangu waina baba manduna. Panjadzi yangu yanga yasvika inogara kunotoni. Yasvika hanjadzi yangu inogara kunotoni. Wapo pamuri kunzi ndo pamuri kupamba, ndo pamuri kupamba penyu. Pano pandiri kupamba ndo papamba pangu. Yasvika hanjadzi yangu. Tsano waitoti tsano ndiratidzei kune tafara tarasika tatenderera, hatisi kuziva kuti direction yeHarare iri kupi. Ndobva ndaenda ndakuvaratidza. Saka ivo vakabva vasvika, ndobva tabva tanga kupopota kuti ukuratidza vanhu munda mangu wamunda uyu hakusi kustendi. Ndikati aiwa nditsani hanjadzi yangu yatosvikawo, haitozive zvekuno, watobudikira nekuuku, watorasika, wakatosiya motikari, watosiyiwa motikari uku. Saka zvamuri kutaura zvokuti ndikuratidza handite zvimastendi ini, handiti. Saka takapopotedzana, takapindurana mashoko atakapindurana. Kubva ipapo hatina kuzokwazisana kana mhoro kana izvozvi kupfuura. Nani nguva yakati gore radarika? Gore ratodarika. Gore ratodarika. Kuva mhoresa kwati masora sei? Hakwanisi kudaira. Asi vanotaura nani? Ni avo. Vanopanzwisa. Handina nyaya iyoyo kwavari. Kana vari papa nge vari apa, ngawauye wandipindure kuti ndakaporofita panani, uye vainani, uye kupi. Ani maninzwisa. Zviri pachena kumasowe hakuprofitwe sekuti bai munosingiriti kana chii. Kana kuri kuti ndakaprofita pari pamasowe, taura ndakaprofita pamasowe, vapostori varipo, woenda pana vapostori, shuwa vakaprofita chii pamasowe. Nhau yanganga itoripo, inhau yekazambara repamba pavo ranga ragara rakatsidzwa kwatainamata nawo tese tisati tabva uko. Zvichinzi pamba pavo pada kuitwa chii? Zambara. Tatese takunamata tese, handiti. Ndobva tati zambara rinenge tichiitei chii? Zambara. Hatina kuzokwanisa kuzoita zambara, wakabva wachinja chii? Sangano pawakunamatira kupi uko. Izvi zvokuti pamba pane chii kana ivo vakagara apa, inini kuti ndiende pastendi pavo, handiti. Ndakatotaura navo, ndakatogara navo nemukadzi wavo, tichitobva tichitoti amazuva ndotsvaga pichi stendi. Ndikati muri kuda iri mari here kana kuti pane zvamuri kuda? Zvikanzi ndipedzeseri chii imba. Ndichitombowapa imwe mari yandichitombowapa sekuti tiri kuita sei, tinowirirana, tinonamata chii.